Vechiverengo yedu tichaona kuna Matthew 3 verse 2 then 12. Pindukai nokuti ushe hwokudenga hwapedyo toenda pa12. Iye ano rusero muruoko rwake, zvino achapepetera paruware panopurirwa zviyo, achiisa zviyo mudura rake, asi hundi achaipisa nomoto usingadzimi. Timu yenda kufamba nayo ndeyekuti ngatitendeukei, Jesu ari kuuya. Ngatitendeukei, Jesu ari kuuya. Ngatinamatei. Baba muzita mambo Jesu tinokunamatai iwe kunesu apo takunzwa ivhangeri yenyu ichidudzwa kunesu. Timutira Baba ari Mwanakomana Mweya Munomera. Amen. Mazwi andawerenga kubva kuna Matthew ndi John the Baptist ari kutaurira vaSadducei vaFarisi achivaprepare kuuya kwa Jesu. Apo ari kutaura kuti inini ndauya ndokubhabhatidzai nemvura, asi ari kuuya mumashure mangu ari kuuya kuzokubhabhatidzai nomoto. Ari kutaura kuti saka kana zvakadaro ari kuuya mumashure mangu munhu mukuru, he is mightier than me. Kureva kuti ari kuedza kuonesa vanhu kuti pana Meseya aakuda kuuya mukati meupenyu hwavo. Ari kuvaonesa kuti paari kuzouya ari kuuya aine rusero mukati meruoko rwake. Rusero chii? Rusero chiro chinoshandiswa nevarimi vakasiyana-siyana mamisha kupepeta kana kusarura marara nezviyo kana nemagrain. So anotaura kuti iye achauya akabata rusero mukati meruoko rwake. Hundi huchaenda kwawo uye zviyo zvakanaka zvichaenda kwazvo. Wadikana muna Kristu, sekunzwisisawo kwandinoita pari kutaurwa naJohn the Baptist, ari kuedza kutaura kuti Jesu apa ari kuuya kuzoselekta kana kuzotsaura zvakakosha kubva kusina kukosha, kana zvakanaka kubva kusina kunaka. Kureva kuti semakristu aMwari, John the Baptist ari kutionesa kuti isusu takafanirwa kugara takaita sezviyo zvinochengeteka mudura. Nekuti ataura muvhesi ndaverenga iyo kuti zviyo zvichaiswa mudura zvochengetedzwa pakanaka, asi hundi huchaiswa mumoto usingadzimi. Kureva izvo kuti kudii? Zviri kungoratidza chete izvo kuti semakristu kuti isusu tizofananidzwe nezviyo zvakanaka tinofanirwa kuonekwa kubudikidza nemabasa edu. Zvoratidza kuti isusu kana tiri kufamba as Christians tiri kunamata, tinofanirwa kunamata mumweya nemuchokwadi. Tinofanirwa kunamata zvekuti iyo denga paanonga kuzouya imuponesi kuuya kuzotitora isusu tapedza basa wedu panyika ino, tinooneka tichirongedzwa kanaka. Tisazofananidzwe nehundi ichazopiswa mumoto usingadzimi. Hama dzangu, chinotiita kuti isusu tirege kuzoiswa mumoto usingadzimi, tirege kuzofanzwa nehundi, mabasa akanaka, kuva nerudo, kuva nekunamata mumweya nemuchokwadi, kuva nekuita zviro zvinofadza muponesi mazuva ose, kuvawarira kuita zviro zvakanaka. Ndava kunyengerera hama dzangu dzinodiwa muna Kristu kuti tizokwanise semakristu tigone kuedza unani hwedu mazuva ose upenyu hwedu. Wherever kwatinonga tiri chetinoita chose ngachive chiro chinoratidza kuti tiri kuita zviro zvinofadzwa nedenga. Zvinotiendesa mumoto ndezvipi? Zvinotiendesa mumoto kuita zviro nepfungwa dzedu tichikanganwa kuziva kuti tiriwo nemisheni yekufadza muponesi kuti tizorege kuzopinzwa mumoto usingadzimi. Hama dzangu, muda kunzwisa kuti chinoita kuti tisare tiri musero, tisabude kunze kwesero, mabasa akanaka. Ngativei nerudo, ngatinzwirei varombo tsitsi, ngataurei mashoko akanaka nguva dzose, ngatibatanei tichinamata Mwari mumweya wakanaka, mweya wechokwadi. Tizorege kuzorigreta taiswa mumoto usingabvumi, musi usingadzimi. Ndio masoko andava nawo basi mangwanani ano pamuri hama dzinodiwa muna Kristu, kuti pane muchinda ari kuuya anonzi Jesu Kristu mukati meupenyu hwedu. Paari kuuya Jesu Kristu mukati meupenyu hwedu, ari kuuya kuzosepareta zvakanaka achipisa zvakaipa. Zvinogoneka kuti unokwanisa kuva uri zviyo, zvinogoneka kuti iwewe panouya muponesi unoramba iwe uchinzwa zvakanaka. Ngatirambe tichivawarira kuita zviro zvakanaka mazuva ose. Ngatiedzei hunani hwedu hwose mazuva ose kuita zvinofadza denga. Mwari vanotida hama dzangu
Mwari vanotida hama dzangu. Iwewe neni tine basa rekushumira Kristu, rekushumira vhangeri. Tiri kumakomiti kwatiri, tiri kumabasa kwatiri, tiri kudzimba kwedu. Ngatingotaurei chiro chotaura kuendesa kudenga. Ngatingotaurei mashoko akanaka anoratidza kuti isusu mukuguma tine kwenda kuzorongedzwa. Mweya yedu vadikani ine kwenda kuzorongedzwa. Mweya yedu vadikani ine kwenda kuzoenda. Uye approval yacho ndi Jesu Kristo, mwanakomana wa Mwari. Ari kuzi achauya kuzopepeta. Pakupepeta wakomana hakuna unosara. Whether waipretenda, whether waita sei, ipa papa murusero hausari wakanamira pakada uri hunde ichaparadzwa, hande ichapiswa nemoto. Dai zvaigona tanyengerera mweya yedu, tanyengerera mwoyo yedu. Dai zvaigona tawarira mazuva ose kuita zviro zvakanaka, nekuti hama dzangu denga ripepe, denga rinona. Mwari watibatsira wherever we are. Mwari watitire zvakanaka. Tigone kufadza Jesu, tigone kufadza Mwari, tigone kufamba munzira idzo Mwari anoda kuti tizorega kuiswa kusiko kana musi wekupepetwa uchinge wasvika. Mwari watitire zvakanaka, Mwari watibatsire. Ndosiyai zvese zviri muzita raBaba, reMwanakomana nereMweya. Amen. Ngatinamatei. Mwari tinokutendai, tinokukudzai. Chitibatsirai semaKristu kuti tigone kufamba munzira dzenyu, tigorega kuzoiswa kuhunde nomoto usingapera, tiiswe kuzviyo zvakarongedzwa zvakanaka. Tiri Baba neMwanakomana neMweya. Amen. Vechiverengo yedu tichaona kuna Matthew 3.